Maneru akanaka amuri yeZimbabwe. Tinokutambirai pano paJola's YouTube channel uri musi wechitatu 16 Kurume 2022. Apo patinenge tichikupakurirai zvaswera zvichiitika munyika, kusanganisira zvanga zviri mumapepa nhau omunyika yedu yeZimbabwe. Pari zvino, tava kumbokupai nyaya dzaswera dzichichiriridza pazuva ranhasi. Tozotevera zvanga zviri mumapepa nhau anhasi. Tisati tapinda munyaya yedu zvizere, regai titange nekukupai misoro yenhau dzedu dzanhasi. VaMwonzora voramba kugovana mari nevamwe vavo veMDC Alliance ndokusiya vamwe vavo vapererwa nechiitiko ichi. Mutungamiriri wenyika vaEmerson Dambudzo Mnangagwa voronga kuita musangano kubhinga uko kwakarambidzwa vachamisa. VaMwonzora vanozivisa kuti vava nepfungwa yokubatana naVaMnangagwa. Mapurisa anobvumidza musangano weTriple C kuti uiitwe nemusi wemugovera kusakubva kwaMutare. ZRP iri kuti bato reTriple C ndiro riri kukonzera mhirizhonga munyika. Bato reMDC Alliance ravaMwonzora rinobvisa nyaya yaro kuMutare yokuti sarudzo dzemunakurume dzemabai elections dzimbomiswa kuitwa. Mudzimai anotema murume wake nedemo pamberi pomwanasikana wavo akatarisa baba vake vachiurayiwa naamai vake. Russia inotemera mutungamiriri weUS nevakuru vepamusoro zvirango zveupfumi. Tava kupinda munhau dzedu dzanhasi izvizere. VaMwonzora voramba kugovana mari nevamwe vavo veMDC Alliance ndokusiya vamwe vavo vapererwa nechiitiko ichi. Mari inopiwa mapato ane vanhu vari muParliament inodaidzwa kuti Under the Political Parties Finance Act Parties. Yonetsa mubato reMDC Alliance yava Douglas Mwonzora. VaMwonzora vari kunzi ivo vakapiwa mari inosvika 149,850,000 RTGS. Iri yebato rembatanidzwa weMDC Alliance rinosanganisira mapato akawanda. VaMnangagwa vakapiwawo mari inosvika 350,150,000 RTGS. Saka mari iyi iri kunzi VaMwonzora vaifanira kugovana, asi ivo havasi kuita sekudaro, vava kutsika-tsika vachisiya vamwe vavo vari panguva yakaoma. Nyaya iyi yazobuda pachena mushure mokunge mumwe wavo wezanu ndoga auya kuzotora mari iyi ndokusvika achiudzwa ngano dzoga-dzoga. Ndokubva azosenderwa 1500 eco cash pakati pemari inosvika 149,000,000 RTGS. Izvi zviri kunzi zvaitika mushure mekunge munyori mukuru wezano ndoga vafarai mudzingwa vabva kuchimanimani zvematsutsurutsu vasina kana mari vachitemba kuti vachanoiwana kuHarare ndokubva vasvikopiwa 1500 eco cash. Zviri kunzi eco cash iyi yazongotumirwa nasachigaro weMDC Alliance vaMorgan Committee avo vazongomukandira 1500 vachishandisa eco cash. Zvichakadaro, vakomiti varamba mashoko aya vachiti vanhu vezanu ndoga vari kuda kungobika madhaka mubato ravo vachitaura zvinhu zvokunyepa. Vachitaura vakomiti vanoti, chokwadi ndechekuti vanhu vanowanzogadzira madrama avo munyika vachiitira kufadza vanhu nezvinhu zvemanyepo. Vanoenderera mberi vachiti, chekutanga ini handisi treasurer weparty. My financial transactions anoitwa natreasurer wedu tapiwa mashakada. Zvamaona ndichisendera murume uyu mari zvinongove zveushamwari pakati pangu naMudzingwa uye hazvina kuitwa pachinzvimbo chebato, saka hachisi chokwadi kuti MDC Alliance yakampa 1500 eco cash. Nyaya inosuwisa. Vaimboemeya weguta reHarare vagomba vorara humwe usiku zvakare muchitokisi mushure mekunge mutongi wedare remagistrate muHarare vaStanford Mambanje vati vari kuda nguva yokumbozeya mutongo wavo wokubhadhara mari yechibatiso vozoona kana zvakakodzera kuvapa mukana wekubhadhara mari yechibatiso. Vagomba vari kupomerwa mhosva yekutyora mutemo weElectoral Act mushure mekunge vaendesa affidavit rine mashoko emanyepo kuZEC. Topinda munyaya yezvemarali ari kuitwa munyika. Pari zvino tava kumbotanga nekukupai urongwa hwezanu PF hwokuenda kubhinga. Mutungamiriri wenyika vaEmerson Dambudzo Mnangagwa voronga kuita musangano kubhinga uko kwakarambidzwa vachamisa. Mutungamiriri webato riri kutonga rezanu PF vachange vari kubhinga uko kwavachaitira star rali yavo nemusi wemugovera 19 Kurume. Vari kutarisira kuunganirwa nevanhu vakawanda zvisinei nemanyepo ari kufambiswa nevanhu okuti kubhinga havachadiwa kana kuonekwa ikoko. Tinoti kune avo vanenge vachida kunzwa zvichaitika kumusangano uyu, regai kusarira munge munesu paJola's WhatsApp group panhamba dzinoti +263 775
0800 934 930. Tava kumbo kuzivisa rwendo rwokudzoka kwa VaMnangagwa. Mutungamiriri wenyika vaEmerson Mnangagwa vanotambirwa nemutevedzeri wavo vachiwenga panhandare yendege vachibva kuDubai. Regai tikupei nyaya yokudzoka kwaPresident Mnangagwa zvizere avo vakadzoka muZimbabwe nezuro manheru vachibva kuDubai, United Arab Emirates, uko kwavaitungamira mhemberero dzeZimbabwe National Day Expo 2020 Dubai. Mutungamiriri wenyika vakasangana neHis Highness Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, anova mutevedzeri wemutungamiriri wenyika uye ari mutungamiriri weUnited Arab Emirates, mutongi weEmirates yeDubai, uko vaviri ava vakataurirana zvokushanda pamwe chete munyaya dzezvemigodhi nekurima. Vachibvunzurudzwa nezvekukosha kwerwendo rwavo pamwe nekucherechedza zuva reZimbabwe National Day, mutungamiriri wenyika vati zvakakosha kuti Zimbabwe iwaniswe mikana yekudyidzana nedzimwe nyika pamwe nekudyara mari munyika yedu. Tava kumbokupai nhau dzinofadza kubva kumapurisa, tongoti dai akasachinja pfungwa mapurisa acho. Mapurisa anobvumidza musangano weCCC kuti uitwe nemusi wemugovera kusakubva kwaMutare. Mapurisa eZimbabwe Republic Police ZRP apa Citizens Coalition for Change CCC mvumo yekuti iite musangano wayo uri kutarisirwa kuitwa kusakubva stadium kwaMutare musi wemugovera. Musangano uyu ndewechirongwa chavachamisa chekutsvaga rutsigiro kune vachakwikwidza vakamirira bato reCCC, sezvo Zimbabwe yatasana nesarudzo dzeparamende idzo dziri kutarisirwa kuitwa svondo rinouya. Mune imwe nyaya, mapurisa ari kuti ari kushishikana nokuda kwebato reCCC iro ravari kupomera mhosva yekukonzeresa nyonganyonga munyika. Achitaura, mutauri wemapurisa ezeTRP anoti bato reCCC ndiro riri kukonzera kunetsana kuri kuitika munyika. Mutauriri wemapurisa eZimbabwe Republic Police ZRP Assistant Commissioner Ponyati vanoti bato rinopikisa reCitizens Coalition for Change CCC ndiro riri kukonzera kunetsana kuri kuita vanhu vachivazivisa nezveurongwa zvemisangano yavo. Mashoko avanyati anoya mushure mekunge CCC yarambidzwa kuita musangano wayo kuBinga mazuva mashoma apfuura mushure mekunge mumwe musangano wayo wekumarondera wamiswa nemapurisa achiti haana kupiwa mukana wakakwana wokuzeya kuona kana zvakakodzera kuti CCC ite rally yayo. Bato reMDC Alliance ravaMwonzora rinobvisa nyaya yaro kumatare yokuti sarudzo dzemunakurume dzemabai elections dzimbomiswa kuitwa. Chipanga mazano chezvemitemo mubato reMDC inotungamirwa navaDouglas Mwonzora vatapera sengweni, vabvisa nyaya yavo kudare reConstitutional Court yekuti sarudzo dzimiswe kuitwa musi wa26 Kurume. Tsamba iyi yekubvisa nyaya iyi kubva kuConcord yanyorerwa mbidzo muchadehama namakoni Legal Practitioners avo vaimirira Election Resource Center inoti vasengweni vabvisa nyaya yavo yekuti sarudzo dzimbomiswa. Nhau inosuwisa zvikuru. Baba va Energy Mutodi vashaya. Baba va Dr. Energy Mutodi va Johnson Mutodi vashaya. Va Johnson Mutodi vanga vaine makore 92 okuberekwa vashaya mangwanani anhasi kuchipatara cheparirenyatwa. Vashaya nekuda kwedambudziko rekukwegura zvakanyanyisa. Vanhu vanochema vaungana panamba 4779 Crowhill Views kuBorodale. Tava kumbopinda mubepa naure Newsday umo mune imwe nyaya inosuwisa pamwe nekukatyamadza. Mudzimai anotema murume wake nedemo pamberi pomwanasikana wavo akatarisa baba vake vachiurayiwa namai vake. Mutongi wedare repamusoro Justice Lucy Mungwari vanotemera mudzimai wekuchivhu kugara mujeri kwemakore 14 mushure mekunge auraya murume wake achiita wekutema nedemo mwanasikana wavo akatarisa. Mapurisa eZimbabwe Republic Police awana mombe 4 pa 118 dzakabiwa kuBotswana. Mapurisa awana mombe 4 pa 118 dzakabiwa kuBotswana pa Hamden Farm kuGwanda. Mapurisa eZimbabwe Republic Police ZRP anozivisa kuburitswa kwemombe ina dzinofungidzwa kuti dzakabiwa kuBotswana kuHamden Farm kuGwanda musi wa 4 Kurume 2022 zvichitevera mashoko akabva kune veruzhinji. Mapurisa akazotora mombe idzi achibva aona mavanga matsva pamombe idzi, izvo zvakazoita kuti paitwe ongororo. Mubepa naure The Herald, Mary Mubaiwa anoramba mhosva yaari kupiwa yekurwisa aimbove musikana wake webasa. Mary Mubaiwa uyo aimbova mudzimai wemutevedzeri wemutungamiriri wenyika vachiwenga
aramba mosha yekurwiza aimbove msikana wake webasa Delight Munyoro apo kutongwa kwemosha yake yekurova yakavhurwa mudare reHarare Magistrates Court. Kuburikidza negweta rake amai Beatrice Mtetwa. Vaudza dare kuti maoko avo akange akazvimba mushure mekukuvara pakaputika nhandare yeBulawayo White City Stadium. Aiti maoko ake aive asisina simba uye akanga asisagone kurwisa Munyoro. Mubaiwa akaudza dare kuti aingoudzana naMunyoro musi waitaurwa. Regei tipinde mune imwe nyaya yotambudza vatsigiri vaVamwonzora. VaMwonzora vanozivisa kuti vava nepfungwa yokubatana naVamunangagwa. Vachitaura vataglas Munzora vanoti maonero avo akangofanana nemaonerwa aitwa naVamugenchangirai apo vakabatana naVamugabe nyika ndokubva yanakidza vanhu dzara ndokubva yapera munyika. Saka nokudaro vari kuti vava nepfungwa yokuti vataurirana naVamunangagwa mushure mekunge mabai election aitwa. Pfungwa iyi yasiya vakawanda vorasa tariro nemukuru wavo vachiti mukuru uyu haana chivimbo chokuti iye pachake angagone kutungamirira nyika akazvimirira pachake. Topinda munaudze kunze kwenyika. Takatarisa nyika yeNamibia. Mamasks haachadiwe muNamibia sezvo nyaya dzedenda reCovid-19 dziri kuderera. Kupfeka kwemamask paruzhinji muNamibia uye maPCR tests evashanyi vakabaiwa majekiseni hazvichadiwe muNamibia nokuda kwekuti chirwere ichi hachisisimo munyika iyi zvachose. Mutungamiriri wenyika iyi vaHeg Geignob vakadaro musi wechipiri sezvo nyaya dzeCovid-19 dzave shoma munyika yavo. Tava kumbokupai global news kubva kuRussia. Russia inotemera mutungamiriri weUS nevakuru vepamusoro zvirango zveupfumi. Nemusi wechipiri, Russia yakatemera mutungamiriri wenyika yeAmerica, Joe Biden, zvirango nevamwe vane zvigaro zvepamusoro munyaya dzezvematongerwo enyika veAmerica. Nemusi wechipiri, Kremlin akazivisa nezvezvirango izvi secounter reaction. VaBiden ndivo vane zita repamusoro pane avo vakatemwa nezvirango neRussia. Nasi mukomana anotipa nhau dzebhora muna Shemanyemba haapo. Nokudaro nhau dzedu dzanhasi dzinoperera pano. Tinokutendai imi mose makwanisa kuteerera nhau dzedu. Uyezve tinokukurudzirai kusubscribe paYouTube channel yedu yeJolas News kuitira kuti mugokwanisa kutibata zvakare mangwana. Vanoda kugara vachinzwa nhau dzedu dzakakosha vanokwanisa kujoina group redu reJolas WhatsApp panamba dzinoti +263 775 934 930. Tinotokorera zvakare +263 775 934 930. Mosara zvakanaka tichiti ngatisanganei paWhatsApp kuitira kuti mugokwanisa kufambirana nenguva mangwana apo patiri kutarisira kukupai zvinenge zvichiitika munyika. Ndini wenyu Samantha Mbondo.